Fanta Fantani. Fantani. Quindi tate vabreka record muzwa ranhasi on the 2nd of January 2021. Quindi tate vazvita. Quindi tate has opened the closed doors dzanga dziri muna 2021 vakadzivhurira mazvati handikura nhema ndatozoguma ndatawanzira kana kumunhikwi nekuwa chimbo ichichi munhu wabuda panews uchitsvakwa kunzi iwewewo nemhepo ino yezimbabwe uri kutsvakiwa kuti uripi nekupuwa samanisi asi at the end of the day kwazoririswa song for one and the only dj unokonzeresa kudero wava kunzi nevanhu zvakare iwewewo chikomuna dj Vandani ndiwo wakonzeresa nyakanyaka iyi yatirapinda mukati ti we blame you Vandani ndinazoti hanje vanhu vazhinji kuda kujokawo nadj Vandani asi vanhu kuti it's DJ Vandani is a problem. Now is a punishment. It is a fee because of you, DJ Vandani. Bangwa. Who name that way? DJ Vandani. That's the door. No, that yashuka level. Kuti pafasa ngese. Zaka DJ Vandani nasi only the second vambosama kuti woti ukoko vokabudisa masipika pashi vapedza kubudisa masipika pashi vodzenga futi kuti hasi kuti vari kumanya vachipi vapedza kudero volistirwa song vapedza kudero nyika yonzi ngaidzoke palockdown yechikupesa ndonatsi kuti angu vanhu vakungota zvemajokes kuda zvinhu zvakara chase zvida kuitwa nevemutemo kuti aiwa nyika ngaibodzoka zvakare tuka palockdown asi vanhu voti we blame you Vandani DJ Vandani why did you bring out these speakers for the people on the 31st of December why because vanhu vakanga vachitamba bhora because now taakusafira mhosva dzako iwe chikona DJ Vandani chinda unozvisubmit kazi kuti wazosubmit by the time pamwe yazotagwa news kuda wazofunga ruviri rutatu runakati nirega yangu ndozvimirira pamberi pevakakazi ndozvisubmita tasubmita ndoti tauya asi mhosva mama arguments ari kusana vanhu ndo ari kundigura kungurira vamwe vari kuti uchikomana tijeta Vandani wakangobudisa masipika pashi hapana kana artist anga aripo wakangosazipika pashi ndomwanda kutanga dzake redio asi kuti waidza ndiye kuti munhu ndo waibaya bhatani mona manje ndozvimwe zvinhu arguments dzekuda dzingazoti in the court of law is it going to work like that or zvikunzi zvinge zvinzi masipika ndekera vanhu vakuta vanhu zvakasiyana siyana asi ndo zviripo asi kwini zvakare vabva vakombesa iyoyo that is a statement refa handikura nhema riri kungondiekera riri kungondigura kunorira so kuti zvikodere kuti full stop kwati Vandani iwe tisa iwe ekera rusaka ndoti nhandizivi ndaidzokorora so mhiyo ichishati kwini wangu ashonga nguva yase kari kutenda zvangu kasonga cho iye DJ Vandani wacho waposta papeji pavo zvakare kureva kuti kuda wabuda havo watizokuti munhu kangu watozisabhita mumapurisa otogwa foni yakati unongoenda kundoripota unotsanangura nyaya yako kuda nyaya yachopera no idea chiri kutenda chakaita more than 1000 and something vakomedza vanhu vakati yes that's the queen for us we love you vamwe vavo zvikanzi kuna munatsi kuvaziva zvakanaka vamwe ndo kuti wow ndaseka asingadi kuseka but zviri kunakidza asingamboiti vamwe vangadiri comment section azvina kushata 2020 vamwe vakati ingati 2021 wapinda nebang it's a bang for everyone handiti vamwe vakatawa zvakasiyana siyana zvakaita seizvozvo zvikanzi should DJ Vandani sign this person or not what is supposed to transpire for this person kurava kuintate sasa manje kuti vanezokwanisa kusainana ivo vari kumhiri kumakungwa iri kuchadoku avavo bhudhi Vandani katatoka kuti bhudhi Vandani ndo unongotokwira ndege sezvo ndege dzanzi dziri kutendekwa kuti sei kuti dzinge dzichienda traveling around the world saka kuda bhudhi Vandani vanenge votokwira chindege kana vakwira ndege bhudhi Vandani vaya votodokashiwa kuda kuairport nani vachienda kuSweden vondogamuchirwa nakuintate paairport zvese nanachamo vanenge varipo vanachamo vanenge varipo vachivaescota zvakare vachidi wodzoka vadere kuda wozoenda kupi kustudio vondorekodiwa maybe it only takes 2 days vondorekodiwa vapedza kurekodiwa votodzoka zvavo DJ Vandani
Zimbabwe utochirelisa zvikanangwa it can be the hit of the year. Vamwe vakati he actually did better than most of the people atinomboona achipita mustudio mene midj Vandani. Vamwe that is it the correct way of saying it. Who is that person arikunzi haunatsi kugona kupinda mustudio? I don't know. Nokuti ukaona pamwe munhu utonzi pinda apapo chivhura muromo utange kuimba uchishama it seems as if iwo vakomana vacho pamwe vanenge vazvona kunge anogona. We don't know how it works. Maybe ndikangofunga kuti ndoda kutoimbawo ndongoita ndotaurawo azoziviwo asi vanhu vanga vachikomplimenta kuti we comment kuti Queen Tate vanotogona kuda kamwe vanhu vanoya kustudio kwenyu kusaini Queen Tate. Vamwe vakati ngairekodiwe vanhu ava kada zvina kushata haya ndinakidza zikamboiti ndinakidza songo iyoyo ndozvandokwanisa kutaura. Saka tichiri ipapo zvedu tobva tabata futi zvakare nhau imwe yazoita sekuti korektiwo kunzi just to be clear nhamo hanzi hadzina kufamba zvabvagwa ndezvimwe zvezviro asi tichiri ipapo zvakare vanhu vangomboisawo mafacts tiziva kuti mafacts aya manje anga achibuda nepapi. Ndoona sekuti pamwe mafacts aya anga achibuda kuti ko vanotengesa mazai pakona pepe vanotendegweka kuti vatendegwe kana kuti zvotovharana zvachose. I have no idea. Vanhu vanga vachibvunza vamwe ndokuti ko macross border kana kuti vaya vakanga vauya kuZimbabwe kuholiday vachichamboenda kuChristmas kuholiday vachadzokera sei kuJoni. Vanhu manje ava sezvo kwanzi vana zvechicross boarding hakuna kuti kuchadzokera ikoko zvikanzi nevanhu. You don't know people very well. They will find a way to go back. Tichiri ipapo zvakare nhasi ndavigai nditozoti ndapedza about 5 hours ndichishanyira page kana kuti kutwitter kweZRP Zimbabwe Republic Police kana ndisingareshi the kera zvacho iyoyo vachinyora kuti vasunga vanhu vangani uye nezvikodzero kuti vasungigwei. Ndo zvanga zvakazara ikoko ndikachifollowa singatomboiti ndikati hazvina kushata chirege ndigona kuti kone kuda kwei vanhu vese vanga vachisungwa nokuti vamwe vasungirwa kubhodha vamwe vana kusungirwa kubhodha vamwe vasungirwa imo muno muHarare vasungwa futi vamwe avo chirege ndigoti zvikanzi Zimbabwe Republic Police kutwitter uku kuna ava vada kuzonyatsokufollowa nyaya dzachoni munoenda kupeji kwavo kuZimbabwe Republic Police Twitter. In other police operations, 275 people were arrested while trying to cross into South Africa without any valid travel documents at Beitbridge border post. Of these, 23 were minors and they are now in the Social Welfare Department's custody. They have since commenced the COVID-19 screening process and the identification of their parents. Zvakare kuti 1 of 30 zvanga zviri patatu apo zvanga zviri patatu asi zvanga zvakanyaunangana hatichifandani pekutanga ndokunga ndopavazosvika pakudi pakutaura pachivhitivhiti zvikanzi 1 of 3 police have arrested 2,321 people for violating COVID-19 lockdown measures throughout the country on 1st January 2021. It appears members of the public are taking the COVID-19 pandemic for granted and are no longer taking precautionary measures. 2 out of 3, we are also aware of the incident of the alleged unsanctioned gathering in Mbare on the New Year's Eve and investigations have been instituted. 3 of 3. So far, 52 people have been arrested and we are looking for DJ Vandani, who operates a recording studio in Block 14 Matapi Flats and David House Entertainment Operations for openly defying the government COVID-19 rules on health, safety and security. Ndopa vazoposta futi imwe the last one yandazosangana nayo kanzi breaking news ZRP have arrested 200 teenagers who were having a party at number 344 Muka Drive, Westgate, Harare in open contravention of the government's COVID-19 regulations. Some of the teenagers vakafa nekudakwa. More details to follow. Do zvaitwa nevamwe ava. Kati inga zvakaoma zvikuitika panguva ino iyoyi vanhu kungamusi wakaiswa samanyisi saka vamwe vanhu kuda samanyisi yacho havasi kuiteerera hatizivo kuti zvichafamba sei but kune vamwe vari kubvunzawo zvekuti kune mamwe mafunctions akaitwa I don't know about those functions ndangoona iyoyi yanyogwa apa saka ndo zvezvimwe zvinhu zvandasangana nazvo mukufamba umu
zvikanzi nevanhu vanga vakutoseka vakatoti wanda iyo yanga chimbonaikira this song is going to be the best of 2021 masongs abudiswa. Song of the year Delicious apedza masports sipabvanjoba kuzoenderana nebeat boy Fantani ita manhirikini unoningirira taakupinda mu2022. This song is the song of the year 2021. Vamwe vakati record this song Fantani ukaona zvavakutiitisa taakujamba January nekuda kwako iwewe. Vamwe ava zvikana vamwe case closed, January is closed, hakusisina. Handiti kana kuti is cancelled nevamwe zvanzi nevamwe pazonzi ndo pane song yese manje tobva tati yo pull up the tune havadzova pareading queen vevanhu nhasi. Hand yourself in before the issue gets too much. Ndevamwe avo asi vanhu ava vachibhiga zvavo queen zvavatikura nhema ndikana zvina kushata. Iwo Fantani ndokuti sei ndokuposta video yani ya Queen Tate zvakare akati nhasi ndazvikuvara nekuseka zvinomushata. Vanhu vazhinji vakati January 21 2021 hashtag cancelled ndobva vaisa zvavo because kwanzi immediate effect kusvika 30 days tato 30 days kusikakura kuti iyo yacho ichazoguma muna February kuda musi wa 1 kana musi wa 2 February ndo pachazopera ikira yacho nekuti tato nhasi watova musi wa 2 katoti kusvika plus dzacho zorehwa idzodzo idzo. So ndichakubata zvakare muchikamu chinotevera chikoti muve nelockdown yakanaka.